Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo. Kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti makagona kutibata pazvidzidzo zvose zvatakakupai zveRhapsody. Zita rangu ndinoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndinovimba kuti shoko ratinokuunzirai irori svondo rega rega riri kubatsirai, richikugwinyisai, richikubatsirai kuti mugone kukurira zvinhu zvamunosangana nazvo muupenyu. Munoona, nyika ino, zvinhu zvizhinji zviri munyika ino, zvinoitika munyika ino, zvinorongwa naSatani. Saka ndosaka uchiwana kuti mukurarama unosangana nemiedzo, unosangana nezvinhu zvinoda kukanganisa, unosangana nezvirwere, unosangana navanhu vakaipa, unosangana nezvinhu zvinotsvaka kuda kutokuparadza nokukuuraya. Ndosaka upenyu husingafaniri kungoraramiwa wongorarama uri wega, wakazvimirira wega wakadaro. Hazviperi zvakanaka kana ukaita saizvozvo. Unofanira kunge wakazvarwa kechipiri, wakashandurwa rudzi, uri munhu werudzi rwevamwari. Bhaibheri rinotitaurira muna Jobho yegumi nena, kutarira ndima yokutanga, inotaura ichiti munhu akazvarwa nemukadzi ana mazuva mashoma ekurarama, uye mazuva mashoma iwayo kwanzi azere nhamo namatambudziko. Vazhinji vanofarira kuparidza ndima iyoyo, asi vanokanganwa kana kuti kuda vanyatsinzwisisa kuti ndima iyi ine vanhu vainotaura pamusoro pavo. Haina kuti vanhu vane mazuva mashoma okurarama, haina kudaro. Ndima iyi inoti munhu akazvarwa nemukadzi. Saka iri kutaura pamusoro pemunhu akazvarwa nemukadzi, ndiye ari kutaurwa mundima iyoyo. Ndiye munhu ane mazuva mashoma ekurarama, ndiye munhu anoti mazita mazuva mashoma okurarama iwayo aanawo azere nhamo namatambudziko. Nokuti tichizopinda musungano itsva, tinozoona kuti kune vamwe vanhu zvekare vanotaurwa naJohani. Ukaverenga mashoko ake muna Johani yokutanga, ndima kubva pandima ye12 kana kuti ye11 tichipinda mundima ye13, inotaura ichiti kwanzi kune vamwe vakazogamuchira Jesu. Kwai kunavo vakagamuchira Jesu vakapiwa simba rokuti vave vanakomana vaMwari. Vakapiwa simba rokuti vave vanakomana vaMwari. Ndima ye13 yacho yozotsanangura kuti vakaitwa vanakomana vaMwari nenzira ipi. Zvonzi vakazvarwa naMwari, havana kuzvarwa nenyama neropa, kureva kuti havana kuzvarwa nemukadzi, havana kuzvarwa nekuda kwemurume, havana kuzvarwa nemurume, vakazvarwa naMwari. Saka kune vakazvarwa nemukadzi, ndo vakazvarwa nenyama neropa, ndo vakazvarwa nokuda kwomurume. Ivavo ivavo ndo vanonzi vane mazuva mashoma, uye mazuva mashoma iwayo noushoma hwawo akatutirwa namo namatambudziko. Saka vanenge vachitsva kumusana, vachitsva kudumbu, achibayiwa namasoso makumbo ose, sara usina rokutsigira, maoko achibayiwa nemipangara. Zvinhu zvichingovaomera, upenyu huchivashungurudza. Asi kune vakazvarwa naMwari. Johani unotaura pamusoro peaiva vakazvarwa naMwari. Anotaura zvekare kutsamba yake achiti kwanzi, vadikanwa imi, kwaitarirai kukura kworudo rwatakaitirwa naMwari, kuti tava kunzi vanakomana vaMwari. Hatichanzi vanakomana vomukadzi, vanakomana vaMwari. Takatanga tazvarwa nomukadzi, tikazozvarwa kechipiri. Patakazvarwa kechipiri takauya tava vana vaMwari. Takanga tiri kuzvarwa naMwari. Ukange wazvarwa naMwari saizvozvo, nyika haichagoni kukukurira. Matambudziko enyika haachagoni kukukurira. Zvinhu zvenyika ino hazvichagoni kukukurira. Hareruya. Asi regai titarire pachidzidzo chatinacho nhasi. Toda kutenda Mufudzi Chris nokuti nokutinyorera kwavanoita bhuku reRhapsody irori ratinoshandisa paminamato yedu, uye nokuti pamukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi. Kwanzi farira vanhu. Hareruya. Farira vanhu. Ndinowanzoda kutsanangura mashoko iwayo kuti farira. Farira vanhu. Kuda vamwe vangada kushandisa mashoko kuti ida vanhu. Asi ndinoda kushandisa, ndinowanzoda kushandisa mashoko, shoko rokuti farira vanhu. Moziva kufarira zvakunoreva. Kana ndikati ndakudyira bagwe rako, ndakudyira sadza rako, ndakudyira nyama yako, ndanokutorera zvinhu zvako, ndiri kureva kuti ndiwe wanga uchifanira kudya, asi ndazodya ndirini, ndakakumiririra. Ndiwe wanga uchifanira kunotora, asi ndazonotora ndirini, ndakakumiririra. Saka kana kunzi farira vanhu, kureva ndiwe wanga uchifanira kufara, asi ndazofara ndirini, ndakakumiririra. Kureva kuti munhu anofarira vanhu, kana uchiti unofarira munhu, unenge uchireva kuti kana munhu iyeye akaitirwa zvinhu zvakanaka, unofara sezvinonzi zvinhu izvozvo zvaitirwa iwe. Haleluya. Unofara sezvinonzi zvinhu izvozvo zvaitirwa iwe. Ndo zvatiri kukurudzirwa izvi, kuti farira vanhu. Tsvaka kuti zvinakire vamwe. Kana zvikanakira vamwe, ngazviite sokuti zvanakira iwe. Usagumbuka. Zvinhu zvinonetsa vanhu vakawanda izvozvo. Vakaona zvinhu zvakanaka zvichiitika kuna vamwe. Watenga motikari yake, wachata, wakohwa, wawana mari, waitirwa zvakanaka. Vazhinji vanogumbuka nazvo. Unogona kuita seanofara hake, asi nechomwoyo achirwadziwa. Musi iyoyo kana hope hadziuyi, anenge achingonetseka kuti zvaitikirei kwanhingi, zvinofanira kungoitikira kwangu ini. Haleluya. Asi tiri kudzidziswa zvimwe zvitsvapo. Kwanzi farira vanhu. Ukanzwa kuti atenga mota, fara sezvinonzi mota iyoyo ndeyako. Ukanzwa kuti achata, iwe usati wachata, wako muchato uri kunonoka, kana kuti zvanga zvichingoramba kuti uchate pose apa, fara sezvinonzi ndiwo wachata. Mufarire. Haleluya. Tikatara muna Efeso yechina ndima yemakumi 31 kusvika 32, kwanzi bvisirai kure hasha dzose, kutsamwa, mwoyo wakashata, mabopoto, mashoko akashata neutsinye. Muitirane tsitsi nemwoyo munyoro, muchiregererana sekuregererwa kwamakaitwawo naMwari nokuda kwaMuponesi. Ndozvitaura shoko raMwari izvi. Tofanira kungoriita sezvariri. Mufudzi Kristu wotsanangura. Wanzi iwe uchasangana nezvinhu zvinotsvaka kukukanganisa. Zvinhu izvi zvingabva kuvanhu vaunosangana navo kana kuvanhu vausingasangani navo, asi iwe usanetseka, usatsvaka kutsiva. Unofanira kufarira vanhu nguva dzose. Ishe Jesu vane mashoko avakataura. Tinoverenga mashoko acho muna Johani ye13 ndima ye35. Inoti, ivai nerudo, dananai, fariranai, Ndiko kuti vanhu vazive kuti muri vadzidzi vangu. Ivai nerudo, dananai, fariranai. Ndiko kuti vanhu vazive kuti muri vadzidzi vangu. Haleluya. Kwaishe Jesu vane mashoko avakataura zvekare. Tinoaverenga muna Matiyo yeshanu ndima 44. Vakati, asi ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu, ropafadzai vanokutukai, itirai zvakanaka vanokuvengai, munyengeterere vanokuitirai zvakaipa, vachikutambudzai. Mashoko aya anosiyana namafungiro atinoona ava muvanhu mazuva ano. Vanhu vangu vane tsika yokuda kutsvaka kukaurisa vanhu nokuda kukanganisa vanhu. Chimwe chinotorwadza ndechokuti tsika iyoyo yatopinda nyangwe mumasangano aMwari. Unoona munhu achida kuenda kuti ndinamatirei, ndine munhu uyu une mari yangu, ndoda kuti munamate afe, kana kuti aite zvimwe zvinhu, kana kuti handizivi kuti mafungiro iwayo anobva kupi. Haamo muBhaibheri iro. Bhaibheri kwai idai vavengi venyu, ropafadzai vanokutukai, itirai zvakanaka vanokuvengai, munyengeterere vanokuitirai zvakaipa vachikutambudzai. Hakuna kumbonzi enda nezita irororo wonoti nhai amuparidzi, nhai munhu waMwari, dai manditukirawo munhu uyu. Watobuda mushoko raMwari. Uye kana uri munhu waMwari ukange uri kuita saizvizvo, watobudawo mushoko raMwari. Ishe Jesu vaifarira vanhu. Izvi ndizvo zvatinofanirawo kuita isu. VaEfeso 5 ndima yekutanga kusvika yechipiri inoti, mava vana vaMwari vavanofarira, saka tevedzerai zvinoita Mwari, farirai vanhu, muve nerudo sevanhu vakadiwavo naMuponesi. Hazvina basa kuti munhu wacho unofungei pamusoro pake. Bhaibheri rinongoti farira vanhu. Hazvina basa kuti uri kufunga kuti waresva zvakadii kana kuti wakanganisa zvakadii. Bhaibheri rinoti farira vanhu, idai vavengi venyu, vanyengetererei. Haleluya. Kwai unogona kutukwa wakanyarara here? Icho chideno. Unogona kurobwa wakataura satenzi here? Tinoona mashoko avo muna Ruka ye23 ndima ye34, vakati, Baba, muvakanganwire nokuti havazivi zvavari kuita. NdiJesu ava vachiroverwa pamuchinjikwa, vakati, Baba, vakanganwirei nokuti havazivi zvavari kuita. Icho ichokwadi, nyangwe nazvino ukaona munhu anenge achiti nanga nanga newe achitsvaka kukanganisa, haazivi zvaari kuita. Izvozvo zvokutenga ari kutotsvaka kuda kukanganisa nokukaurisa, inyaya yokuti haazivi zvaari kuita. Munhu chaiye anoziva zvaari kuita, anoziva kuti vanhu vakakosha, vanhu havanzaro, saka haatozivi zvaari kuita. Iwe unofanira kukurira miedzo yakadai. Haufaniri kuchengeta zvigumbu. Haleluya. Kuchengeta zvigumbu kunokanganisa mweya wako. Ndo chimwe chaunofanira kunzwisisa izvozvo. Iwe ndiwe unenge unosara wakatsamwa, iwe ndiwe unosara wakafundumwara, iwe ndiwe unosara wakashurukirwa. Munhu wawakatsamwira anenge achizvifarirwa. Kana wozobatwa zvirwere, ndiwe unobatwa zvirwere nokugara usina kufara, nokuti Bhaibheri rinotaura achiti kwanzi kusafara ikoko kunoomesa mafupa, kunokanganisa. Yangu mukaenda kuna chiremba vanokuudzai kuti iko kugara wakasuruvara ikoko ndo kunounza maBP, ndo kunokwidza shuga ikoko, ndo kunounza zvimwe nyangwe zvimakensa nechii, ndo kwazvinobva ikoko. Nokuti mweya wako unenge wakanganiswa. Zvinhu zvose zvinobuda mweya wako ka. Utano hwako huri mweya wako. Saka mweya wako ukange usiri mutano, nyama yako haichisina utano. Saka kwai kunokukonesa kukura pamweya. Hazvina basa kuti wakugumbura wacho ndiani. Ingava shamwari yako, angava muvakidzani wako, kana munhu wausingazivi, kana hama yako chaiyo, hazvina basa zvise izvozvo. Usachengeta zvigumbu. Zvigumbu hazvina kunaka, zvinokukanganisa pamweya. Saka zvibvise, sarudza kufarira vanhu. Asi izvi hazvirevi kuti unofanira kungonyemwerera vanhu uchingotaura zvakanaka navo, kwete. Vafarire nemwoyo wako wose. Saka hazvifaniri kunge zvichingori zvongoti ndongovanyemwerera ndichingotaura mashoko akanaka, makanaka henyu, asi nochomumwoyo uchi zvigumbu zvirimo, wafuratira woridza tsamwa uchiti honai zvarara undiita. Hazvizongovharavhara vanhu, ngazvibude mumwoyo mako. Vafarire nemwoyo wako wose, uye zvaunoita zvinofanira kutaridza kuti unovafarira. Haleluya. Vafarire nemwoyo wako wose, ugoita zvinhu zvinotaridza kuti unovafarira pachokwadi. Kureva kuti zvakanaka zvikaitika kwavari, unopemberera navo, unofara. Bhaibheri rinoti kwanzi farai navanofara, mugochema navanochema. Kureva kuti munofanira kuzviona muri vanhu ivavo. Kana vari kufara, unofanira kunzwa sokuti iwe ndiwe wafadzwa. Kana uri kuchema, kana vari kuchema, unofanira kunzwa sokuti iwewe ndiwe wakanganisirwa. Iva neshungu dzekuvavona vachifara, varemekedze nemwoyo wako wose. Vanhu ava ndevamwari, saka vona Mwari mavari. Kwanzi vona Mwari mavari, ndiko kuti ugone kubata upenyu hwavo. Mwari ngavarumbidzwe. Vona Mwari muvanhu ava. Mona ndo zvakaita Mwari. Tinofanira kuti kwai tofanira kutevedzera Mwari. Taiva vatadzi, vamwe vedu tichitotuka Mwari, asi ivo havana kutarira izvozvo. Vakangotuma mwanakomana wavo Jesu, vakatifira pamuchinjikwa. Kwaitarirai kukura kworudo rwaMwari, kuti ivo vakatida, vakatifarira tichiri vatadzi. Havana kumirira kuti titange tashanduka. Kuna vamwe vanoti kwanzi handigoni kumuregerera kusvikira ashanduka, handigoni kutamba naye kusvika ashanduka, handigoni kuita zvakati kusvika aa. Mwari havana kumirira izvozvo. Deno Mwari vakamirira kuti timbotanga tashanduka, angadai achingori mangange nazvino. Isu uko ivoko. Kana uchida kutoti ugadzirise ukama hwako navanhu, chero nomuvengi wako chai chai, mufarire. Ukamufarira achasara asina chikonzero chokukuvenga. Wotoona watomudzora, matova shamwari, akuziva kuti uyu munhu ndo wangu chai chai. Ukaona munhu anga akadaro, anga arasika kudaro, achizodzoka kudai, anodzoka nomwoyo wake wose. Wopedzisira wava iwe anenge akurira zvinhu zvose. Haleluya. Ndoda kuti timuteedzere mashoko aya muchipupura muchiti, iti ini ndinofarirwa naMuponesi, ndiko kusaka vakandifira. Saka neniwo ndinosarudza kufarira vanhu. Ndinoitira vanhu tsitsi, ndinokasira kuvaregerera. Ndinokutendai Ishe. Rudo rwenyu rwava kuonekwa pandiri. Rudo urwu ruri kuporesa vanhu, ruri kuvaunzira mufaro nerugare muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngaiti namate tichirumbidza Mwari. Tichinamata saizvozvo, ndoda kuti ufunge pamusoro pevanhu. Kuda wanga wakagumbusana navo, kuda wanga usiri kugona kufarira, utange kushandura mafungiro ako pamusoro pevanhu ivavo. Uchidzora mwoyo wako, uchizvipira kuti ndaakuzovafarira. Uye uchitoronga uchinamata kudaro kuti uchibva pano uri kunoita zvinhu zvinotaridza kuti unovafarira. Kungava kunovamhorosa, kunovakwazisa, kana kuvapa chimwe chinhu chinotaridza kuti unovafarira. Ngatinamatei. O masepotara mashika maritoria lebroga di lastremerugandia pasegonda la trama gosia gilapria condimazia legro basilia santremelos traga bojenta miate gozia lake tomaziga biate gronza listraka brodaria o masekotaria balastroma jagranzi. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai, nokutendai nokutidzidzisa nzira yakanaka yekurarama nayo. Nokutendai nokutidzidzisa nzira yeshoko renyu, nzira inoshanda chaiyo, nzira inotipa rugare, nzira inoita kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka, nzira yokufambidzana navanhu inoita kuti upenyu hwedu hufambe zvakanaka. Nezita raJesu tinokutendai, tokurumbidzai. Saka tinosarudza kufarira vanhu, ndinosarudza kufarira vanhu. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wandiri kunamata naye iko zvino, chitaura maropafadzo pamusoro pake. Zvigumbu zvose ndozvibvisa kubva mumwoyo make, ndobvisa hasha dzose, kunyunyuta kwose ndokubvisa maari muzita raMambo Jesu, ndichirayira kuti anogarisana zvakanaka navanhu, anogara norugare navanhu muzita raMambo Jesu. Baba, ndokutendai, ndonyengeterera vose vari kunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo. Zvinomira saJesu iko zvino, ndichidzinga marwadzo iwayo, ndinodzinga zvirwere zvose zviri mauri, ndinodzinga kensa iyoyo, ndinodzinga nhuta iyoyo, ndinodzinga chirwere cheshuga ichocho, ndinodzinga BP iyoyo yakakwira muzita raMambo Jesu. Ndichirayira rugare munyama yako, ndichirayira utano hwakanaka kuti huve munyama yako, ndichirayira kuti nhengo dzose dzomuviri wako dzishande zvakanaka kubva pazuva ranhasi. Saka nhengo dzose dzemuviri wako dzinoshanda zvakanaka, imwe neimwe inoita basa rayo ichiriita nomazvo muzita raMambo Jesu. Hapana nhengo yomuviri wako inoregerera dzimwe muzita raMambo Jesu. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai. Chinyengeterera nyika yedu, ndinokutendai nokuda kwenyika yedu iri kubudirira, vanhu vari kudya vachiguta. Totaura maropafadzo edenga pamusoro penyika ino nezita raMambo Jesu. Chinamata kuti mumwe nomumwe anogara munyika ino anowana mikana yokubudirira, mikana yokuita mari, mikana yokubudirira pane zvaanoita nezita raJesu. Tinokutendai Mwari. Haleluya, amen. Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, toda kuti timbowana nguva yekurumbidza Mwari tichivaimbira. Unonga usati wagamuchira Jesu, tichida kunamata newe, tichibatsira kuti ugamuchire Jesu. Tosangana zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Munonzvera moyo wangu, munondiziva chose, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munoziva nzira dzangu dzose, munoziva upenyu hwangu, ndimi nzira yangu. Munonzvera moyo wangu, munondiziva chose, munoziva pandinorara, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munoziva, ndimi munoziva nzira dzangu dzose, munoziva upenyu hwangu, munoziva upenyu hwangu, ndimi nzira yangu. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa, ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira imi chete, ndinoraramira kukufadzai. Mushandi weropa renyu. Ndinotenda Ishe wangu. Ndinotenda Ishe. Munondikoshesa. Munondikoshesa. Ndinotenda Ishe. Ndinotenda Ishe. Munondirangarira. Munondirangarira. Ndinotenda Ishe. Ndinotenda Ishe. Munondikoshesa. Munondikoshesa. Ndinotenda Ishe. Ndinotenda Ishe. Munondirangarira. Ndakasikwa. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Ndinoraramira imi. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror@gmail.com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paredhiyo, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.